Anataura kuti noresta akaenda kwashamba. Kwashamba kupinda mubamani. Noresti mudhanoka pawindi. Mama mubva vanovhura chi mudhoo noresti mudhapinda. Saka hanzi vanga vasina kudzikisa keteni. Saka hanzi ndakabva mama mubva vazonda muzvizi mubva vadzikisa keteni. Noresti akati ashama ipapo wakabvaiza nozoda moto nemwana wangu here. Nasiku usina kufona. Zvikanzi ndakobva kupa pamwe ndikatonyepa kuti ndikuenda kubasa. Ndosaka ndakuya ndikasvika indoya kurara kumba kwangu kwandakadai. Ndauya chokwadi. Hanzi ndakazopedzera ndakuchema nezvandaiti zvataura mwana. Koniyo. Gufaro bata pauti. Name. Mwana ndiwe nyiko. Zvataura ndizvo. Musa nyeita nokuti tasina kuona chikomba chenyu. Dai mangotoda zvakaitika izvo. Totokutoita zvinenderana. Mamsina murume. Mamsina angashaya ndeka. Saka noresi chikomba chenyu handiti. Hazvina basa izvo, musini mucha mawo. Handiti. Ndizvo zve.